Munoziva here mukomana kuti vanhu vazhinji vava kungochema-chema zvavo vachiti Trump akaita ban maZimbabweans kuti asapinda munyika yake, kana kuti mavisa ari kurambwa kune avo vanenge vachida kuenda kuna na-UK Island. Asi havazivi kuti mabhan awa ari kukonzereswa, zvakakonzereswawo nevanhu avo vanoita zvekugadzira mafake documents, and ininiwo I am a part of that syndicate. Syndicate iri ndikangoti nekuda kwekuti zvinhu zvakaoma munyika, munhu wose aripo pakuti ange achingotsvaka mari, syndicate iri ndiri kuona kuti raparadza zita reZimbabwe kabisira. Passport yeZimbabwe haisisina kana chiremera. Zita rangu muchanditi Farai, not my real name. Ndagadzirawo ghost account. I am a medical doctor muno muHarare. Ndava ne2 years ndichiita madhiri awa. Kana imba yandiri kutovaka ndainge ndisingakwanisi kuti ndige ndichizovaka imba yakakura kudaro ndichishandisa salary yangu as a doctor muno muzimu, sezvo zvamunoziva kuti zvinhu zvakaoma. Ndiri kutofamba neRaptor kutaura kudai, so motikari yandaishuvirawo, asi iri motikari yandainge ndisingakwanisi kuti ndinge ndichitenga nekuda kwemasalaries edu anenge ari pasi pasi. Ndakabva ndachizojoinawo imwe underground network tinogadzira mafake medical certificates muno muHarare. Hamena kuti ndechipi chasara chisiri fake muno munyika yedu yeZimbabwe. Ndakatanga basa iri mainge muri muna 2024 mushure mekushaya mari. Pane zvandainge ndichida kuti ndige ndichiita makore acho iwawo, but zvinhu zvainge zvisinganyatsokubatana zvakanaka. Ndopa ndakabva ndachizosangana neumwe murume uyu akabva ati kwandiri, Farai, muchiri kungotambudzika. After ndamubvunza kuti ko Benz ainge achifamba nayo ainge akaitenga kupi, uye zvekare yainge iine GP number plate. Ndikati kasi wava kushanda kuSouth Africa here? Akati no, vana vangu vose vava kutodzidza kuSouth Africa, ndine mari. Iyewo is a doctor as well. Akati ndatova nemakambani andava nawo kuSouth Africa, ndine mashop. Ndikati kuSouth Africa how? Ndopa akazoti let us organize and have lunch. Taenda out for a lunch. Ndopa akabva achizondiudza kuti iye ainge akapinzwa muchigame, akasangana neumwe murume ende murungu waakasangana naye hanzi ainge aenda kuembassy yeku-USA kune zvaainge achida ikoko, achida kusangana neumwe munhu. Ndopa akatanga kutaura nemurungu iyeye, akabva achizoziva kuti atoriwo agent but muRussian. Vanoita mari through mafake documents vachibatsiridza masyndicate emune dzimwe nyika uko kunenge kuine vanhu vakawanda vanenge vachida kubuda munyika imomo. Saka ivo vanenge vaine makomisheni avanozowana, ende ndivo vanokupai futi madocuments acho anenge ari original. Saka imimi munozongoita fake pazvinhu zvinenge zviri original nechekare. Saka akati kana uchida kuita mari unoita mari kana paine munhu anenge aine TB, HIV, kana kuti munhu anenge aine chirwere chinokwanisa kuita kuti visa rake risazoitwa approved. Isu basa redu ndere kungopa masolutions kuti munhu iyeye ange achikwanisa kuenda kunyika kwaanenge achida kuti ange achizoenda. Saka mukoma ndakabva ndachizojoina, ende maoperations awa akatorongeka zvekuti isusu tinotoita sekunge zvinhu zvatinenge tichiita zvinenge zviri pamutemo, zvekuti kana wakamatarisa mamedical records acho iwawo haungambofungidziri kuti zvinenge zviri zvinhu zvinenge zvakaitwa pasi pemuti, kungoaprova chete, ndichingoaprova, ende tinotopiwa mari yakawanda. Mukomana che tinokwanisa kutengesa a clean bill of health $500 because kune vamwe vanhu vanenge vaine zvirwere zvimwe zvekuti havatotendedzwi kuti vange vachienda kune dzimwe nyika. Saka kunyange munhu uyo anenge aine TB achida kuzoenda kunorapwa kuAmerica, toti vana vako vanenge vari kuAmerica, apa vana vanenge vachida kuti mubereki wavo ange achizoendako kuAmerica kana kuti kune dzimwe nyika, because vanenge vachiziva kuti mubereki wavo kana akaramba ari munyika anogomisidzira azoshaya, nekuda kwekuti muZimbabwe mune
poor health medical facilities. Saka vanenge vachida kuti mubereki wavo akwanise kuenda ikoko zviri pamutemo. Saka ndopa vanobva vachizouya kwatiri kana kupiwa macontacts edu tobva tachizovabatsira. Munhu uyu anobva achizoendako ikoko otonorapwa. Kana ukaenda kuma western countries zvirwere zvakaita sana TB unotongorapwa so easy. Side effects azvo ndeekuti maembassies akazotanga kuziva chigemu ichi muna 2025. Vamwe isusu tisati tanyatsokudya mari vakabva vachizoona kuti maZimbabweans mazhinji anosvika ikoko semavisitors vototanga kutorwara nezvirwere izvozvo zvakaita sana TB. Izvi ndo zvimwe zvezvinhu zvakazokonzeresa kuti mavisa requirements ange achizoitwa tighten up uye zvekare vanhu vatange kupiwa mabani. Saka ndo nyaya yacho mukoma, itoriwo secret iyo yezvinhu zvandakaita nezvandichiri kuita. Ndichazoregedza kuita basa iri kana kuri kunzi ndinenge ndapedza kuvaka imba yangu plus ndikuda kutenga futi imwe motikari yakaita seraptor iro rinogore. Saka handisi kuzodzora tsvimbo, ngatitsvakei mari vakomana. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti ivo is a doctor. Zvakangooma hazvo vedwe, hanzi ndo zvimwe zvezvinhu izvo zvinokonzeresa kuti passport yeZimbabwe inge ichishaya value nekuda kwemadocuments akaita seiwawawa ekuti vanenge vachiita forgery pamadocuments. Zvakaoma. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Hanzi maembassies akati one day vava kuzviziva. Hanzi do not blame me because market iriko and vanhu vakawanda vanenge vachida kuti nyama dzavo dzinge dzichizoendawo kumhiri kwemakungwa dzinge dzichienda kunorapiwa. Ndivo vamwe vanosvikonzeresa zvinhu izvi kuti tirambe tichingoita basa iroro. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please post my story. Makaviga chitupa changu, ndauya pano neghost account. Please do not share even the profile reghost account because ndoda kuramba ndichizoshandisa ghost account racho. Mukomana she, nyaya yangu yakamira sekudai. So ndine zviri kundidya mupfungwa zuva nezuva nekuti ndakatadzira shamwari yangu yepedyo. Inini neshamwari yangu takatanga kuwirirana kubva tichitori kuprimary school. Takakurira tose ndichangoti muchitungwiza. Saka tainge tiri vanhu vaishuvira upenyu hwakanaka tiri tose tichibatsirana pane zvose izvo zvatainge tichiita. Friend yangu iye akabva achizowana mukana wekuti ange achizoenda kuisland. Tainge tatova nenguva zvedu tichitsvaka mukana wekuti tikwanise kubuda munyika tiende kuisland kana kuti kuUK looking for greener pastures. Taishanda nesimba tichichengetedzawo mari, asi zvangu mukoma zvakatanga kuita slow down. Zveshamwari yangu zvaitooneka kuti zvainge zviine zodzo mukati. Ini ndaiti kana ndikasenda my emails ini handina kana response yaimbouya kwandiri. Shamwari yangu akabva achizoitwa granted an island visa. Inini ndainge ndichiri pakungotsvaka vanhu vaikwanisa kuzondipa COS. Ipapo ndo pandakabva ndachizotanga kunzwa godo, ndokubva ndatanga kufunga kuti sei iye achienda inini ndichisara munhamo muno muZimbabwe. Sei Mwari vamuitira zvakanaka inini ndichishaya basa. Ndakabva ndatadza kana kuzvigamuchira. Pose pandainge ndongotaura naye, ndaitaura naye but moyo wangu uchirwadza. Sezvamunoziva kuti kana visa rikaita, it does not mean kuti unobva watoenda next month. Ndipo pandakabva ndachizoita utsinye, ndakabva ndachizoenda kune umwe murume uyu ndakangosangana mutown, vaya vanoita zvekutengesa mishonga yekusimbisa misana. Ndikabva ndataura naye, ndakamuudza kuti ndainge ndichida mushonga wekuti friend yangu asakwanisa kuti ange achizoenda kumhiri kwemakungwa. Akandiudza kuti ainge achazondipa umwe mushonga unonzi slow poison. Ndakamubvunza kuti ndaisazosungwa here mushure mekunge ndamuisira slow poison yacho. Akati kwete, ndokusaka ichinzi slow poison. Haimuuraya nezuva rimwe chete uye zvekare inokonzeresa urwere
munyama dzake, ende vanhu havazombozvizivi ende hakuna anombofa akazviziva kuti akaisirwa poison, nekuti ichange ichizouraya nhengo dzemumuviri wake zvishoma nezvishoma kusvika achizonzi anenge aine kensa. Mukomanashi shamwari yangu akabva achizouya kumba kwedu, akangoyawo kumba kwedu, ndokubva ndatowana mukana wekuti ndige ndichimuisira poison yacho. Ndakabika sadza nenyama yehuku, ndakazoti ndava kupakura ndokubva ndachizoisa poison pamapiro yenyama yehuku yandainge ndamupakurira. Iye akadya, haana kana zvaakamboziva. Mwoyo wangu wakatomborwadza, ndikati zvinhu zvandiri kuda kuita izvi zvakaipa, yatova satanism, but ndikati hazviite kuti iye ange achienda. Saka shamwari yangu akazotanga kuzvimba makumbo, ndichangoti 4 days after abva mukudya zvandainge ndamubikira ndikamupakurira. Saka akatanga kuzvimba makumbo, uye zvekare muviri wake ukatanga kuzvimba. Akazobatwa nestroke a month later. Iko zvinozvi ari kunzi iye ane kensa. Atori nedzimwe nguva dzekuti anokwanisa kana kutogara muchipatara mwedzi wose. Pane pamwe paakambogara paakapiwa mubhedha kuparire nyatwa, akagarako ndikatombosvika pakutokanganwa, asi kumushanyira ndaitomushanyira. Ndaiti kana ndikaenda ikoko aingotanga kana kungoyeredza misodzi, amai vake vachiti haufaniri kuti unge uchichema kana uchirwara apa uri muchipatara, nekuti kana ukachema iwewe uriwe murwere wacho, isusu tinozoita sei? Ndainge ndichitomupa counseling ndichiti usachema shami, nekuti amai vako vanozonzwa kurwadziwa. Saka island visa yake iya mukomanashi ichingoripo zvayo papasipoti, but angagoenda kupi? Nekuti akanzi nana chiremba anokwanisa kuzorarama ari munhu anopota achimboita stroke pano nepapo, otomboita stroke. Ndo zviri kuitika kwaari. Ndauya kwamuri mukomanashi nekuti ndiri kunzwa zvichindiomera mumwoyo mangu nemupfungwa kuti ndongoramba ndakamubatira chigumbu here, even though asina kumbogara akanditadzira. Ndini ndinotoshandisa mari yangu kumutengera mamedications, ipapo hapo handina basa nazvo because zvandaida zvakaita, but ndiri kutya kuti zvandakaita izvi ndakatomukanganisira ramangwana rake nekuda kwegodo. Kana ndikatarisa maondero aita amai vake, zvinhu zvinotondidzimba mwoyo, nekuti ivo vanongogara vachingoyeredza misodzi kuti varoyi vakandigona. Mwana wangu apo paainge ava kufanira kuti ange achienda kumhiri kwemakungwa, obva asangana neurwere hunorwadza kudai. Sei Mwari dzimwe nguva vanotombotanga kuzvidza Mwari ndiripo, vachiti sei Mwari mandiseka kudai? Ndeureurura here mukoma? Ende kana ndafunga kureurura, ndoreurura sei kwaari mukomanashi? Ndoita sei kuti upenyu hwake hunge huchidzoka pahwainge humbori? Please ndiregerereiwo nekuda kwezvivi izvi zvandakaita. Yainge ingori nhau yekuti ndakangobatwa nemweya wegodo. Iyewo sei akazonyanya kuita laki inini ndisati ndakwanisa kuwanawo vanhu vainge vachida kuzondisponsa. Ndo pakabva hondo yangu ipapo. Mwari vanofanira kuita zvinhu zviri fair. Kana vafunga kukuropafadzai muri shamwari neshamwari, munofanira kuti munge muchiropafadzwa mose panguva imwe chete, kwete kuti vanobva vachizoita favor yekuti umwe ndiye anoropafadzwa, umwe anonzi anofanira kuti ange achizosara ari munhamo. Ndo secret yangu mukoma. To those that want to judge me, you can judge me, asi ndipeiwo mazano. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Haiwa, isatanism zvechokwadi zvamakaita, muri kurevesa. Ndo inonzi satanism chaiyo. Mungaisira munhu poison mukore uno watava kurarama. Zviitire zvinhu zvako uri wega. It's either iwe nemubereki wako kana kuti nehama dzako dzepedyo, kana kuri kunzi unenge wazobudirirawo vanhu vozongozviziva, because the more that you tell people about yourself, ndo pavanowana mukana
yekuti vange vachikudestroya. Hanzi they cannot destroy what they don't know about you, but they can destroy what they know. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section kana zvichiita dai madzokerako kwamakaenda kung'anga ikoko munge muchienda kunogadzirisa zvose izvo zvamakaisa mumuviri wake so that akwanise kuendawo anoshanda. Ngatitaurei naye mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Mukomana chitete vedu vane chikwambo mumba mavo chapedza vana. Mukoma, please post my story. Makaviga chitupa. Ndauya pano nekuti semhuri takaremerwa uye zvekare tiri kutya. Satani apinda mumusha medu, dzinza rose riri kunzwa kutya. Apa vatete ava vekudurban vari kuti tinofanira kuti tinge tichizonosangana kumusha. Zvino pane vamwe avo vakamboita sekunge vakapikisa vakatanga kurwara nekufirwa nevana. Ndine mamwe macousin brothers angu avo vakati hazviiteka kuti imi munge muchiti munobva nen'anga yenyu muno muSouth Africa yamuri kuda kuti inge ichienda kunochenura pamusha. Hamungatsvaki n'anga muri mega nekuti isuwo mukufamba tiri kudzwa kuti ndimi makabata ikoko. Saka wose ainge achipikisana navo mufamily group akatofirwa nemwana kana kuti vana. Tiri vanhu mukomanashi vekuti tine rombo rakanaka rekuita mari ende vatete vangu ava mupfumi. Vatori nemabusinesses kwavari kuDurban, vane masupermarkets. Vatete vangu ava hanzvadzi yababa imbinga yemuDurban. Vanhu vazhinji havatozvizivi kuti vanobva kuZimu. Vakaroorwa nemurume wavo muZulu uyo anonzi ainge agara ari munhu aibata-bata. Saka ndikangoti about 8 years ago vatete mushure mekunge vabva mukuroorwa nemurume wavo pavakazovhura supermarket yavo muDurban, ndipo apo patakatanga kusangana nematambudziko mumhuri. Uye zvekare vatete ava vakabva vatanga kungosimukira nedzimwe nzira dzainge dzisinganzwisisiki. Ndipo pakashayika zvekare baba vangu. Zuva rakadonha baba ndozuva vatete pavakatenga motikari vakaiposta paFacebook. Motikari iyoyo havana kutokwanisa kutouya kumusha because vakati vainge vachiri vakamirira kuti vange vachiwana manumber plates pamotikari yavo. Vakati zviri kuvatorera nguva. Vakati handingambokrossi border nekuda kwekuti motikari yangu haina malicense plates. Mukoma, just imagine kuti hanzvadzi yako iwewe unzi washayika, hanzvadzi yako yobva yati haikwanisi kuuya kurufu nekuti akabva mukutenga motikari ende haakwanisi kuuya kurufu kwako nekuti motikari yake haisati yava nemanumber plates. Saka ivo vatete ava vakabva vachizotanga kutenga dzimba muHarare ende vainge vava kutanga kutonga vachitaura vachisa mitemo iyo yavainge vachinzwa kuda ivo mudzinza. Wose anenge apikisana navo aibva atongofa. Pa8 years mukomanashi mudzinza mafiwa. Isusu kumhuri kwedu kwatinobva kana kuri kunzi ndikazoenda kumusha kwedu ndichazokutorerai mapictures. Munda wemakuva mukoma kuita sekunge paHeroes Acre, but vanhu vakazotanga kufa mushure mekunge ivo vatete vazoroorwa nemurume wavo muZulu vava kurana supermarket yavo. Ino kusaidi kwangu mukomanashi ndakarwarirwa nemwana. Ndakazotopona, ndakaponera muchechi. Mwana ainge ava kungogara achingorwara achingopisa muviri nguva dzose. One night nerimwe zuva mwana wangu vaitoda kutoti ange achitofa. Takaona chikwambo chaicho chainge chiri chimunhu chipfupi-pfupi chaifamba chakashama. Chainge chiine ziso rimwe chete chakapinda mumba. Mukadzi wangu ndiye akachiona akabva achizotanga kuridza mhere akati honai chinhu icho. Pandakatarisa ndo pandakaona kuti painge paine kamunhu kainge kapinda mumba kainge kasina kusimira uye zvekare kainge kaine ziso rimwe chete. Mwana wangu akatanga kuchema achitoti dedi mama ndava kufa. Ndakadzipwa dedi tigofonera ambulance ingauya.
ambulance haina kuuya. Vanhu vemotikari dzavo avo vandainge ndiine mafone numbers avo vandainge ndakawiriranawo navo kuti mwana wangu akanyanyisa arwara vaizoenda nesu kuchipatara, hakuna kana ainge achidavira macalls angu. Nekupererwa mukomana she ndakangosimudza mwana ndokubva ndabuda naye panze ndisingazivi kuti mwana uyu ndoenda naye kupi. Apa chipatara chainge chiri kure zvokuti ndainge ndisingakwanisi kuti ndinge ndichifamba ndakatakura mwana. Ndakazongotanga kufamba ndokubva ndanopinda muyadhi meimwe church. Security akandibvunza, ndikamudza kuti mwana wangu ainge achirwara ende ndainge ndichida kunamata. Akangonditarisa mukoma because handina kana kutombomira, ndainge ndichitongofamba achitaura neni achinditi haungapindi. Ndakaenda ndikabva ndangonogadzika mwana wangu pamukova ndikatanga kuchema. Ndaida kupinda muchechi asi madhoo ainge akakiyiwa. Ndakachema mukomanashi ndakangogadzika mwana ndikati Mwari, kana kuri kunzi mwana wangu achafa achafira zvichanzi mwana wangu afira pamukova wechechi. Mwana akazotanga kukosora, akakosora rimwe zigararwa iro raakaburitsa rainge rakasviba kuti ndo riri reblack. Ndopa akatanga kudikitira. By the time pakazosvika varidzi vechechi maSouth African vachishamisika, ndakangogara mwana wangu achikosora ndikavaudza zvose zvainge zvakaitika. Ndikazototanga kutopinda muchechi imomo, ndiko kwandinoenda nemudzimai wangu kusvika pari nhasi nedzimwe hama zvekare dzinogara kunoku kulocation kwandinogara nekuda kwemiracle iyo yakaitika. Saka vatete vangu vakazondifonera 3 days later vakati ndiri kurwara mwana wehanzvadzi yangu. Vainge vatori muchipatara vachiti ndiri kunzwa kuti ndakagarwa nerimwe zigararwa pahuro pangu, handisi kugona kana kudya. Vainge vakatoiswa padrip. Takatanga kufamba semhuri tikaenda kumaprofita, tikabva taudzwa kuti vatete vedu vane chikwambo chavo icho chinogara hanzi mubathroom mavo, vanopota vachichipa ropa. Saka hama dzose idzo dzakafa, kune vamwe vane ropa risati ratopera kutonwiwa nacho chikwambo ichocho. Hanzi ropa racho kana kuri kunzi rose rikadururwa iro rakadeurwa navatete vedu, hanzi rinokwanisa kutozadza bathtub ende ndimo mavanoisa ropa kana vachida kuti chinge chichiwana zvokunwa nokudya. Vatete vedu vane hutsinye ende ivo iko zvino zvimanje vari kutimanikidza kuti tinge tichizova tiri tose kumusha, nekuti vane chivanhu chavari kuda kuti tinge tichizozadzikisa. Ndauya pano mukoma nekuti ndiri kuda kuti mhuri yeZimbabwe munge muchitibatsirawo nemazano. Pakadai tozvifambisa sei? Ndingaramba sei kuenda kumusha? At the same time ndinonzwa kuvatya because vatete vangu vanoratidza kuti murume wavo ane simba chokwadi ende anokwanisa kungokufonera achitongokutuka for no reason at all. Maybe zvinhu zvake zvinenge zvatadza here kuti zvinge zvichiuya kuzoita zvazvinenge zvichida pauri, ototanga kutokutuka kukuthreatena kuti nguda kukutsvakirai vanhu vachakushudhai. Munoziva kuti muno muSouth Africa hazvidhuri kana 50 rand ndinokwanisa kuurayisa kana munhu. Madeath threats acho akanyanyisa. Ndanga ndiri kutofunga kuti ndinge ndichibuda hangu muSouth Africa ndomboenda kuBotswana kunoshanda. Apa vakatotipa deadline yekuti munhu wose ari kufanira kunge avapa mari yekuti urongwa hunge huchifambiswa hwekuchenurwa kwemusha. Zvinoita here kuti munhu wamuri kufamba muchibata kunzi ndiye akaromba obva akumanikidzai kuti ndinoda kuti tinge tichizochenura musha? Ndichange ndiri mucomment section mukoma ndiri kutsvakawo mazano kubva kune vedare renyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakadai I think ndipo panenge pachida kuti otomborarama life yako wakahwanda uri kwauri uchitongoseva upenyu hwako neupenyu hwevana vako, nekuti mumagroup ipapo pamunenge muchipanana maupdates muchiita madebate, zvimwe kuda unokwanisa kuzotaura zvimwe zvinhu zvekuti ivo vanenge vasina kuzvifarira, then at the end of the day vobva vachizokudyira mwana. Hanzi zvinhu zvavainazvo
mumba mavo zvinorarama nekunwa ropa. Let us talk about that mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana shi makadii zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Ndauya pano ndiine secret yangu yandiinayo. Ininiwo ndinoita ndichitenga mvura kubva kumuchari, idzo mvura dzandinozoshandisa kuzobikira vanhu muzvikafu icho chandinenge ndabika nekuti ndine kakantini kangu muHarare. Mukomana chandichangoti ndakawanawo mukana wekuti ndinge ndichiisawo kakantini kangu kumagaba ndinotengesa sadza ndinobikira vana makanika. Ndangochinja hangu location nekuti ndinotya kuti vanhu vanozondiziva. Pakantini pangu panogara paine queue kubva patinoti tavhura tapedza kubika sadza tava kutengesa kuzonosvika ndichizonochaisa, vanhu vanenge vachingouya vanenge vachingotenga sadza. Uye zvekare kutori nevamwe varume vamwe vanokwanisa kutotenga sadza zviya zvekuti kana munhu achaisa ava kuenda kumba anotouya obva atoti ndiisirei sadza muchikelite, kana sadza zvaro kunyange mukati hamusisina muriwo ndichazonoonai kutamba ndasvika kumba. Vamwe vakadzi amushuwa kuti vanotoshamisika kuti sei varume vavo vachizodzoka vachibva kubasa vaine sadza rinenge riri muzvimakelite. Umwe atori munhu anotoshanda basa rakatonaka muhurumende, asi he makes sure kuti kana ava kuenda kumba anotodhiraivha kutobva kuCBD otouya kwandinoshandira inini kune kantini yangu ndobva ndatomutengesera sadza. Anoti kana asvika kumba anoudza mukadzi wake kuti ange achimudziisira sadza iroro mumicrowave. Anozongodya muriwo uyo unenge wabikwa nemudzimai wake, but anenge achiseva muriwo iwoyo nesadza iro raanenge abva naro kukantini kwangu. Zvose izvi zvakatanga mukoma mainge muri mugore ra2023. Ndaiti pose pandinobika ndaishaya kana macustomers, uye zvekare ndainzwirwa godo nevamwe vanhu avo vainge vagara vaine zvimakantini zvavo padhuze neapo pandainge ndava kushandira. Vanhu ava vaindiitira utsinye. Ndakatombobata umwe mukadzi achimwaya bute pakantini pangu pandakamukira kuenda kubasa makuseniseni, ndokutomubata red handed. Semunhu anonamata ndakangoti blood of Jesus, Mwari muchandichengetedza, but ndikaona kuti hakuna zvinhu zvakadaro. Ndakazotaurawo nevamwe gogo avo vane kamusika kavo vakanditi iwe uchasvika pakubhuroka. Ndopa vakazondipa mafoni numbers emuzukuru wavo anoshanda kumoshwari. Ndikabva ndachizotanga kutenga, ndinowanzo kutenga 5 liters yemvura inenge yakashandiswa apo panonzi pari kugezwa chituna. Saka mvura iyoyo ndiyo inoita kuti vanhu vange vachiuya kwandiri nekuwandu hwavo vange vachinzwa kuda sadza. Munoona zvinoita kana kuri kunzi unenge uri munhu anoita zvokusvuta fodya kana kuti anenge ari addicted kudoro, kuti utori nenguva dzekuti haukwanisi kurarama usina kusvuta fodya kana kunwa doro. Unototi unge uchitotsvaka fodya kana kuti doro ukwanise kunwa doro. Kana ukasawana fodya haukwanise kuti unge uchizotoshanda zvakanaka. Saka ndo zvinoitika kuvanhu avo vava nenguva vachidya sadza rangu. Vanobva vaita sekunge vava kutopengeswa, havachakwanisi kudya kune mamwe makantini. Kana sadza rinotobikwa nevakadzi vavo vanotoona sekunge sadza iroro rinenge riri mbodza. Vanenge vachingoda kungodya sadza randinobika inini. Uye kana uri munhu ava nenguva uchingodya sadza rangu, unenge wava kungonzwa chimwe chinzara chisingaperi chekuda kungoramba uchingodzoka kuzotenga sadza mukantini mangu. Vamwe mukomanashi vanototi paya ndapedza kupakura anotobvuta kutotanga kutodya achiri mukiu kudya sadza riri roga rinenge risina muriwo, because makius edu nekuda kwekuti panongogara paine vanhu vakawanda tinenge tiine makiu maviri kana kuti matatu. Sadza raunopakurirwa ozopakurirwa stew obva wachizoenda obva wachizonogara zvako pasi mushure mekunge wageza maoko. Saka vamwe vanokwanisa kutotanga
kutotemurira sadza racho munhu achiri muqueue. By the time patinozomupakurira muriwo stew anenge asisina kana sadza, odzokera futi muqueue kikikikiki kuita vanhu mapenzi chaiko. Mwari dai mukandiregerera ini zvekuzoenda kunotsva kugehena handidi, but tingagodii mukoma nekuti tiri pakutsvaka mari. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi Mwari mundiregerere, handidi kuti ndinge ndichizoenda kugehena. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.